Tinokutambirai paJolas News Audio. Manheru akanaka muri Zimbabwe. Tinokutambirai pano paJolas News Online YouTube channel uri musi wemugovera 30 Chikunguru 2022, apo patinenge tichikuverengerai zviri mumapepa nhau mururimi rwechishona. Pari zvino totanga nekukupai nhau yavaGodfrey Tsanengamu. VaGodfrey Tsanengamu vanoti havatyi kuurayiwa. Regai ndipinde munhau iyi yose. Vaimbova mutungamiriri wevechidiki muZANU-PF vaGodfrey Tsanengamu vanoti havatyi kuurayiwa nevakuru vesangano reCentral Intelligence Organization, avo vanonzi ndivo vakapiwa basa rekuvabvisa panyika. Tsanengamu vanoti hapana mumwe waanotya kunze kwaMwari uyo anopa upenyu. Topinda mune imwe nhau iyo inosuvisa zvikuru vatsigiri vebato ReCCC. Mapurisa anorambidza bato guru rinopikisa ReCCC kuita mhemberero dzekukunda Musarudzo KuGlen Norah. Mapurisa eZimbabwe Republic Police arambidza bato guru rinopikisa reCitizen Coalition for Change kuita mabiko ekupemberera kukunda kwarakaita KuGlen Norah muHarare. Bato rinopikisa rakanga raronga kupemberera kukunda kwarakaita Musarudzo dzemusi wa26 kurume pachembira Community Hall muGlen Norah A nemusi wesvondo 31 Chikunguru 2022 kubva mangwanani nguva dzichiti 10 o'clock kusvika na4 zuva rorereka. Zvisinei, bato ReCCC rakwidza kumatare richipikisa kurambidzwa kuita mhemberero dzekukunda muGlen Norah. Mutevedzeri wemutauriri weCCC vaGift Ostalozisiziva vanoti tiri mudare kuti tipikise nemaitiro emapurisa ekukanganisa rusununguko rwedu rwekuungana pamusangano wekukunda KuGlen Norah. Ticharwisana uye tichatsigira kodzero dzevanhu. Topinda mune imwe nhau. Kushungurudzwa kwenhengo dzebato ReCCC kuMashonaland West kunonzi kuri kuenderera mberi. Regai ndipinde munhau iyi yose. Kunyangwe hazvo mapurisa nevesangano reZimbabwe Human Rights Commission vari kuti vari kuferefeta imwe nhengo yeZANU-PF yakatyikizira mutungamiriri webato rinopikisa reCitizen Coalition for Change vaNelson Chamisa nerufu. Kutyisidzirwa kuvatsigiri vebato iri kuMashonaland West nedzimwe nzvimbo kunonzi kuri kuenderera mberi. Pamberi pesarudzo dza2023, komishoni inoona nezvekuchengetedzwa kwekodzero dzevanhu yeHuman Rights Commission nhasi yanyorera tsamba kugweta rinorwira kodzero dzevanhu amai Beatrice Mudetwa ichivavimbisa kuti naiyowo iri kuferefeta imwe nhengo yeZANU-PF vaAbdon Bito Mashiyanyika vakakurudzira pamusangano weZANU-PF kumberengwa kuti vachamisa vana vavo nevatsigiri vavo vanofanira kupondwa. Topinda mune imwe nhau. Bato reMRP rinoti UN inofanira kupindira muZimbabwe kuitira kuti nhengo dzaro dzisaramba dzichishungurudzwa. Vechidiki veMutwakazi Republic Party nemusi wechitatu vakakumbira United Nations kuti ipindire muZimbabwe kuitira kuti vadzivirire kushungurudzwa kwevanoti kuri kuitwa nehurumende. MRP inopemera hurumende yaEmmerson Mnangagwa mhosva yekushungurudza nhengo dzayo. Muna kurume gore rino vaMnangagwa vakatyikizira vachiti vachapfupikisa upenyu hwevatsigiri veMRP apo vaitaura kumusangano weZANU-PF kuchitungwiza. Nhengo yeMRP Youth League vaMudhenda Chilubo vakati vanoda kuti vanhu vapenyu vakapara mhosva yegukura hunde vatongwe nekupindira kweCriminal Court of Justice. Mune imwe nhau ine chekuita nebato reMutwakazi Republic, munyori weMRP anotemerwa chirango chekuita community service achipomerwa mhosva yekukonzeresa mhirizhonga. Munyori anoona nezvekufambiswa kwemabasa mubato rinopikisa reMutwakazi Republic Party vaPatton Xaba nemusi wechina vakatemerwa chirango chekuita community service kwemahour 525 apo vari kupomerwa mhosva yekukonzeresa mhirizhonga. Vachaita community service paChavalala Police Station kutanga musi wa1 Nyamavhuvhu 2022. Topinda mune imwe nhau iyo yaswera ichitsiriridza pamatandemutande akasiyana. Mutengesi wepaZimex Mall Bosi Pangolini anozviuraya mushure mekuuraya aimbove musikana wake.
Mutengesi wepaHarare Zimex Boss Pangolini anonzi Tafadzwa Murengwa anonzi azviuraya mushure mekupfura aimbove musikana wake musi wechishanu mangwanani mushure mekunge aramba urongwa hwake hwekudzokerana. Vamurengwa vakawanikwa vakafenda muHarare pakati peusiku vakazvivharira mumotikari yavo mushure mekunwa muchetura usingazivikanwi. Mapurisa akamuendesa kuchipatara cheko uko akasvika akanofirako. Topinda munemwe nhau takatarisana nekambani yeZesa. Kambani yeZesa inokwidza mitengo yemagetsi. Kambani yeZesa Holdings yakwidza mitengo yemagetsi kune vanotengesera kunze kwenyika nezvikamu zvisere kubva muzana kubva musi wa1 Nyamavhuvhu. Vanotengesera kunze semafeme emigodhi vari kuita 10.63 US per kilowatt kubva ku 9.86. Mutsamba yakanyorerwa mukuru weChamber of Mines Zimbabwe Isaac Kwesu achitsanangura mamiriro akaita magetsi munyika. Sachigaro mukuru weZesa vaSydney Gata vakati ZESA yanga ichichaja mutero weaverage ye9.86 US kune vatengi vanotengesa kunze kweferrochrome smelters iyo iri pasi pemutemo. Nokudaro yave kutadza kuita kuti ive nechokwadi chekuchengetedzwa kwemagetsi uye kufambiswa zvakanaka. Vachitaura muhurukuro neBusiness Weekly nemusi wechina nyanzvi munyaya dzehupfumi muHarare vaRichard Musara vakati kukwidzwa kwemitengo yemagetsi kuchakanganisa zvikuru bazi remigodhi. Mune imwe nhau ine chekuita nekambani yeZesa zvakare. Kambani yeZesa inoti ichadzimira kanzuru yegweru magetsi nekuda kwechikwereti chainayo. Kambani yeZesa Holdings yati ichadzimira kanzuru yegweru magetsi kuti ibhadhare chikwereti che260 miliyoni. Mukuru anoona nezvemari mukanzuru yegweru vaLivingstone Churu vanoti vakatambira chiziviso ichi kubva kukambani yeZimbabwe Electricity Transmission Distribution Company nemusi wemuvhuro. Topinda mune imwe nhau takabata bepanhau reThe Herald. Zimseki inowedzera mazuva ekubhadhara mari yekunyoresa bvunzo. Zimseki yawedzera nguva yekubhadhara mari yekunyoresa bvunzo dzaNovember 2022 dzegrade 7 ordinary level neadvanced level kusvika musi wa5 Nyamavhuvhu. Pakutanga Zimseki yainge yapa mukana kubva musi wa22 kusvika musi wa29 Chikunguru. Iye zvino yawedzera kubva musi wa1 kusvika musi wa5 Nyamavhuvhu. Topinda mune imwe nhau. Vashandi vehurumende vanoyambira hurumende nezvekuramwa mabasa kwakasimba muna gunyana gore rino. Masangano anomirira vashandi vehurumende abvuma kuti ruzhinji rwenhengo dzavo haruna kuteera kurudziro yekuti vapinde mukuramwa mabasa kwemazuva 2 kwange kwakarongwa kuitwa musi wechitatu nechina. Mugwaro masangano ose anoronga mubazi rehurumende anoti FEUZ, FOZEU neNFOZ nePSA anoti vashandi vehurumende vazhinji havana kupinda muchirongwa ichi nekuda kwezvikonzero zvakasiyana siyana. Topinda mune imwe nhau. Mary Mubaiwa anoti nyaya yake yaari kupomerwa yekuedza kuuraya vachiwenga itongerwe kuSouth Africa. Kutongwa kunyaya yekuponda yaaimbove mudzimai wemutevedzeri wemutungamiriri wenyika vaConstantino Chiwenga. Mary Mubaiwa yakatadza kuenderera mberi nezuro mushure mekunge yapikisa dare redzimhosva. Mubaiwa ari kupomerwa mhosva yekuda kuuraya aimbove murume wake apo airwara zvakaipisisa muchipatara chekuSouth Africa muna 2019 kuburikidza negweta rake Beatrice Mutetwa. Mubaiwa akaramba kuti gwaro rake rinzwikwe nemutongi wedare sezvo nyaya yaari kupomerwa iyi yakaitira kuPretoria, nokudaro anoti inofanira kutongerwako. Mune imwe nhau. Mutambara anotongerwa kugara mujere kwemakore 4 nemhosva yekurara nemwana mudiki. Topinda munhau yose. Murume wekuchipinge wekukumitisa musikana ane makore 14 okuberekwa uyo waakamisa achienda kuchikoro ndokumuendesa kune imwe loji uko akabvumirana kuita bonde naye akapiwa mutongo wemakore 4 ari mujere. Ephraim Mutambara ane makore 32 okuberekwa wepanhamba
3259 ZBS Gaza kuChipinge haana kubvuma mhosva yake paakapinda mudare nemusi wemuvhuro, asi akazowanikwa aine mhosva nemutongi wedare rekuChipinge Franklin Mukwanhazi. Tinoti kuverengwa kwenhau dzanga dzichipisa kunoperera pano. Ndini wenyu Makoti, ndanga ndichikupakurirai nhau. Vanoda kugara vachinzwa chirongwa ichi munogona kutibata paYouTube channel yedu mosubscribe ipapo. Subscription yenyu inoita kuti tifambire mberi. Musakanganwa zvakare kuti tine group redu reWhatsApp group. Avo vanoda kutipawo mifungo yavo makasununguka kutibata paWhatsApp namba yedu inoti +263 775 934 930. Tinoti chisarai, muve neweekend yakanaka.